Ndiri murume anoita zvekugadzira mataya kuchitungwiza kunonzi kupii pazvipoto. Ndakatanga kuita basa iri pava nenguva yakati rebei, asi life yangu haina kunge ichifamba zvakanaka. Ini nemudzimai wangu tinoita zvinhu zvedu pamwe chete, tinotanga tawirirana tisati taita zvinhu. So zvakaitika tabuda mulockdown, zvinhu zvakaoma zvekuti tata nenguva tisingabhadhari rent. Landlord akasvika pakuenda kumatare edzimhosva kuti tibude pamba pake. Taiva tisina kwekuenda, ndipo pandakanzi nemukadzi wangu aive anzwa nezven'anga inorombesa. Chako chete kudembura chigunwe chemugumbi wopuwa $10,000. Takaita wiki tichitaura nezvenyaya iyi, asi ndaive ndine kakutya kakasingaiti kuti hapana zvaizoitika here. Asi nezvandainge ndatarisana nazvo ndaitofanira kuenda. Zvataive taronga, ndakati kumukadzi wangu toenda tonodembura zvigunwe, ini newe umwe neumwe owana 10,000 yake. Taitarisa kuti tinge tine 20,000. Pfungwa yedu yaive iri pakuti totenga stand yedu toisa kana katurums kedu. Takawirirana tikaina ndokunodamburwa zvigunwe, ende patakaita takasvika pakazara vanhu vaive vatofambirawo kunzaro. Zvinova zvakatisimbisa kuti tisave nekakutya. Takapinda ndokudamburwa, asi mhiko takanzi tisapfeka bhutsu zvachose, kunyange uchipinda mutauni haupfeke bhutsu. Isu sevanhu vaive vari desperate takangobvuma, ndikachekwa mukadzi ndokuchekwa tikapiwa mari yedu. Musi uyu takagara pamba pasekuru ava kusvika kwasviba kuti tikwanise kufamba, nekuti zvaisazoita kuti tionekwe ini namadhamu tichifamba tisina bhutsu. Takasvika kumba ndokupa landlord mari yake ye3 months, asi pasina time akatuma mwana kuti azondidana. Ndakaenda, aiva akatsamwa kuti wai mandipa mari isingatengi. Zvinhu zvakandishamisa ndokutora mari ndikati kumwana wangu, enda kutuckshop unotenga drink nechingwa, asi mwana akadzoka asina, akati mari yarambwa, hanzi haisi mari. Landlord by that time akatonzwawo tsitsi nekuti taive tamunyepera kuti pane dhiri rataita remataya, saka handizivi kuti munhu watatengesera azvifambisa sei. Ndichimuka kuseni, indaisagona kunyatsofamba nepain yegumbo randaive ndademburwa chigunwe. Ndakatuma mwana zvakare kuti chienda kumashops unotenga kagrosari, asi mwana akadzoka achiti mari yamandipa haitengi. Zvinhu zvakandidya mwoyo. Tikadzokera kun'anga iye akati, imi makatyora miko, mari maifanira kugara naye mumba 7 days mozotanga kuishandisa. Asi n'anga iyi yaive isina mbotudza izvi. Yakati kuti ndikugadzirei zvakare ndoda $5,000. Ndakati mari iyoyo handina, ndigadzirei ndozokupai, asi akaramba. Takadzokera kumba tikasvika pakudzingwa. Ndakaedza zvakare kuti ndiende kunotaura nen'anga, akasvika pakuti usadzoke pano kana usina zvandakuudza, usada kusvibisa matare angu. Nawo ndiri kumusha, asi dambudziko ndiri kubuda honye paya pakachekwa. Ini zvese nemudzimai wangu. Makonye aya ane miswe, anoti akatanga kubuda anoita line achita seavhuriro, ombomira kana kwevhiki zvotanga zvakare. Dambudziko randinaro nderekuti n'anga iyi yakatora zvigunwe zvedu, asi still iri kuda 5,000 kuti itigadzire. Chimwe chinondinetsa ndechekuti zvigunwe zvedu akaitei nazvo, ende why asina kugara atiudza kuti mari yake yaifanira kuti imbomachuwa irimo mumba. Zvinhu zviri kundishungurudza, ende handichazivi kuti ndiite sei, ende handizivi kuti zvichaguma nei, nekuti kana mumuviri wemunhu muchibuda makonye haisi saini yakanaka, uyezve chigumwe ichi chakutoora chiri kunhuhwa. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, handiziviwo kuti ndiite zvekudii nedambudziko ratasangana naro ini zvese nemudzimai wangu. Dambudziko redu nderekuti ndotya kuti tinogona kufa, vana vangu vagosara vachitambura. Handizivi kuti tingaitawo sei. Ndatenda. Iyi inyaya yosiririsa, ende pazvakatanga kutrenda zvinhu izvi vanhu vachangobuda mulockdown, vanhu vazhinji vakazvibhilivha. Vanhu vakatozvi kungodamburwa chigumwe chete, wotopuwa mari, zvakatrenda chaizvo. And it's very unfortunate kuti vanhu vari kusafa up to today, nekuti hatizivi kuti chigumwe ichi chaiti chikadamburwa choitiswei. And vanhu vazhinji vakadamburwa like I'm saying, nekuti vanhu vaitozvibhilivha, indakatozvibhilivha, asi ndikazofunga kuti hakuna zvakadaro, kwete kuti nekuti ndaida kunotengesa kachigumwe, aiwa chigumwe ndingazotengesi zvangu. Asiwo unenge uchingoti vanhu vakati kwai takutofamba nemaGD6 munozviziva. Saka ndaona zvinhu zvakawanda, munhu achitaura kuti ndakaona nhamo kusvika ndatengesa chigumwe, nekuti landlord vanga vakudzika. Dzimwe nguva muupenyu tunoitawo mapressure akawanda zvekuti kana usingagoni kuendure unosvika pakugiva in zvimwe zvinhu zviri against your ethics, kana kuti unosvika pakugiva in into things that are against your ethics and your beliefs. Saka mandi kana tazodai vanhu vazhinji vari muma problems. One thing that I've noticed is
vanhu vose vari kunyora tsamba vanhu vakada kuita quick way of getting out of trouble, then after that vanozopinda mumatrouble, you see now. Saka vamwe havavati, vamwe vane makonye muzvigumwe, vamwe, everyone has got a lot of problems because of this. I hope isusu vateereri we are learning, tiri kudzidza, nekuti nyaya iripo ndeyekudai so and there's a season for everything, season 2 so season yekukohwa, season yekudai. Saka kana uri museason yekuti zvinhu zvakakuomera kusambo kwai on this earth nothing is lasting, zvinopfuura. Utatozosvika pakutoudza kuti wedu ndaimbotambura wasi zvinhu zvangu zvakazondiitirawo. Let's just learn to be patient people, tirege kuva vanhu vema-wrong cuts. Pane information yavanoziva kuti zvingafamba sei, batsirawo munhu. Ende dzimwe nguva ina handina kubvunza kuti vakaendawo kuchipatara, because kana wangochekwawo, handiti kana wangochekwawo panotoita infection poora. Saka zvoida kuti munhu amboendawo kuchipatara chaiko. Asi sezvo zvinhu zvine African mishonga yakati wandei zvinhu zvinondikundawo, ndopaya pandoti problem shared is a problem solved. Vanosiya macomments ose amunosiya ari very valid. Munhu anoinda one by one achiverenga hazokomenti kabostozoona kuti ndii, asi vamwe vanototeverawo vachibatsirikana. Tinokutendai zvakare nerudo rwamanga muchitiratidza mazuva andanga ndichirwara. Aiwa regai ndingoti Mwari akukomborerei. Nhasi ndadzoka zvakare nenyaya dzenyu, munoziva kuti muvoice mangu mune simba. Ndinotenda ndapora pamusaka perudo rwamunotipa, ngadai Mwari akukomborerai.